temya Satani kudai wandiregira ndambofamba naJesu Satani kudai wandiregira ndambofamba naJesu Ndiri ndega handikuni ndiri ndega ndinotya Satani kudai wandiregira ndambofamba naJesu mirai neni Mwari Baba muridzi wangu weupenyu ndinozviziva Mwari Baba varipo hopo vakanditiya vakandisunga nemusungo vanoda kuti ndiparare uchauya hondo dzeusiku ndinadzikunda ndinaniko bindiraiwa samatenga nzira dzandinofamba dzine minzwa Satani kudai wandiregira ndambofamba naJesu Satani kudai wandiregira ndambofamba naJesu ndiri ndega handikuni ndiri ndega ndinotya Satani kudai wandiregira ndambofamba naJesu uchauya hondo dzeusiku ndinadzikunda ndinaniko bindiraiwa samatenga munhu wenyama ndichamutemba anondisiya ndakatemba ndakasvinura sedemba hama dzangu ndichadzitemba vanondisiya ndakatemba ndingatovimba naMesiya ndiye wani ane rudo ane nyasha muupenyu ndingatomira naye ini Mwari ndewe munhu wese saka ndingatovimba naye Satani kudai wandiregira ndambofamba naJesu Satani kudai wandiregira ndambofamba naJesu ndiri ndega handikuni ndiri ndega ndinotya Satani kudai wandiregira ndambofamba naJesu mirai neni Mwari Baba muridzi wangu weupenyu ndinozviziva Mwari Baba varipo hopo vakanditiya vakandisunga nemusungo vanoda kuti ndiparare uchauya hondo dzeusiku ndinadzikunda ndinaniko bindiraiwa samatenga nzira dzandinofamba dzine minzwa Satani kudai wandiregira ndambofamba naJesu Satani kudai wandiregira ndambofamba naJesu ndiri ndega handikuni ndiri ndega ndinotya Satani kudai wandiregira ndambofamba naJesu